ati batike zvechopu muri yezimbabwe zvinhu hazvina kumira mushe pasouth africa panapa iko zvinezvi tiri pama1 hama dzadiwa ende tiri kuda help ende apa ndiri kutokumbirisawo to the government of Zimbabwe even kana vamwewo vari padhuze kuti vambointervene vambopindira nyaya iyoyi kuti kana vachine help kana vari vanhu vane dzinoshanda kana kuti influence kana kuti maconnections ushamwari hwavo husahwira vambopindira nyaya iyi. Nyaya homberi kunetsa ndeyekuti vanhu veoperation Dudula vari kudzinga maZimbabweans ese vari kudzinga maZimbabweans muzvipatara. Saka nyaya iyoyo yatishayisa mufaro zvisingaite kuti vari kusvika ichivhiringana une passport vanogona kungotora passport yacho vokuudza kuti ione passport yako hausi muSouth African bva panapa dzokera unorapwa kunyika kwako. Zvizhinji zviri kuitika. So after zvese izvo zvaitika takambotryawo kuita plan B kuti timbonotaurawo tisvitse nyaya kuna minister of police wacho ariko iko zvinezvi kuti akwanise kupindirawo nyaya iyoyi kuti pamwe zvichida tinokwanisa kuwanawo help kana kuti ribatsirwa. Asi pane mashoko ari kubuda kutaurwa naminister ari kutoratidza kutoti isusu semaZimbabweans hatina kana achatibatsira zvedu ende nyaya yacho mastatements ari kubudiswa naminister wacho ndaya yekuti imimi zvamuri kutoitirana ikoko pedzeranai hatinei nazvo. Ndo patiri kuti semaZimbabweans taremerwa vanhu ava vari kungoita zvavanoda munyika mavo. At the end of the day these guys upcoming politicians ekuti vari kuda kutopindawo kuti vatsvage kuwana influence vatsvage relevance nenyaya idzodzidzi kuti zvizonzi political party yavo ine simba rekukwanisa kudzinga maforeigners ende ameno kuti zvichanyazofamba sei. So panapa masembula nyaya yake iri kubuda panapo uyo masemola ari kunzi he breaks his silence on operation Dudula foreign patients at hospitals. Nyaya yacho yakaoma hama dzadiwa. So masemola has said that there was no dedicated police unit to deal with operation Dudula and other movements around the country that are blocking undocumented foreigners from accessing healthcare services. While their actions are illegal, Masemola said that the police public order policing POP will only respond if disruptions occur. Masemola made the remarks during a media briefing in Olifantsfontein, Pretoria on Thursday morning, where he oversaw the destruction of more than 400 million worth of confiscated drugs. This was the first time Masemola has publicly commented on the issue following continued reports of Operation Dudula and the march movement barring undocumented migrants from seeking medical treatment at public health care facilities. On Operation Dudula, we don't have a unity. Mashoko ari kubva kwaari iye Masemola ari kuti on Operation Dudula we don't have a unit specifically to deal with them. We have public order policing POP countrywide and their job is to deal with crowd management, Masemola said. According to the SAPS and POP unit is responsible for maintaining public order, managing public gatherings, major events and protests. So wherever there are problems, they do go out and assist, Masemola explained. They cannot wait at a clinic just in case something happens. They have a lot of other work to do, but as and when we have an indication that there may be a problem, we will respond to those health institutions accordingly. Masemola was responding to a question about whether SAPS has a specific plan to deal with ongoing incidents involving Operation Dudula at healthcare facilities. Police, including POP officers, has been deployed to some affected clinics to restore order. Operation Dudula, an anti-migrant group, launched a national campaign in June to prevent undocumented foreign nationals from receiving treatment at public healthcare facilities. The group claims that the public healthcare system is overburdened and should prioritize South African citizens. Their actions, especially in Gauteng, have sparked outrage from government officials and human rights organizations. However, some community members have voiced support for the movement. A similar group, the March and March movement, is also being involved in blocking undocumented
migrants from healthcare facilities in parts of Gauteng and KwaZulu-Natal. Earlier this month, 3 women members of Operation Dudula were arrested following an incident at Liam Ngon Clinic in Deep Kloof, Soweto. The women aged 49 and 60 allegedly stormed with clinic's maternity ward and damaged that patients produce identity documents to prove their nationality. You know, a lot is going on in South Africa. Ndoramba ndichiverenga ndichidzika but muchidimbu tiri kungoti mukuru wemapurisa ari kuti haana plani nenyaya yesituation iri kuitika after tafamba tatraya kutaurawo kuti shoko risvike, because hapana pekuti tingaseka vanhu vari kunyanya kuaffectwa nenyaya iyi zvizhinji mazimbabweans vari kugara muSouth Africa ndo vari kunyanya kuaffectwa nenyaya iyoyi, handimazviona. Saka sitobva tangoendawo katikati pachizimba pacho kati onai kana mukuru onai kanyaya iyi muri kuionawo here, tikanyora tutsamba tinodiwo, please do something. Iye ndo paari kubuda kuti ya isusu manje mapurisa edu akawandirwa tikati sezodeploya kuti mapurisa vagarire muzvipatara vachimonita nyaya idzodzo, tinomirira panenge paitika something tozovatumira voenda. This is the situation right now. So what is needed is unity amongst our people. Zimbabweans takufana unyasobatana tite plan B. We have to do something. Of course they are doing their so-called Dudula thing zvese. Pakudiwo ma-organizations anemusoro ekuti munhu tokwanisa kushanda nawo munyika imomo. Vari kuita yavo organization yeDudula. Panodawo imwe organization futi inokwanisa kumira ichi-avoida this thing. Panoda organization iri willing inokwanisa kushanda nema-foreigners acho. Because it doesn't make sense kunzi iwo uri kunzi uri kudzingwa. It might not make sense kwauri because unoti ndiri mukadzi handanhumbu, handisi mukadzi handite nhumbu. Because vanhu vazhinji vari affected panyaya dzevanhukadzi. But wona uniti kaka unoona kuti tatsaona accident chacho vobva vakuvinga kuemergency kokuti wenga abude kunoku. Chichi chaitika iwo uri munhu kana unongorwara anything can happen, hauzive mangwana kuti izvo so uchatanga kurwara nguwai. Wobva wanzi hai wabuda musiye yakadaro ngaaende uko mubvise muchipatara. Ndopo uchatanga kuzoyawo kuti but nyaya yemaitaura mazoti todii panyaya zvinenge zvisingachagadzirike. Ndo zvandiri kungoedza kutaura panapa. Ameno kana ndiri kumeka sense pane zvinhu zvandiri kutaura. Tinosvika kupi tichingoramba tichingonzi vanhu ananhinge vadzingwa ananhinge hazvichabatsire. Tiri kuti enough is enough of this drama. Iyo polisi yachuti meno hatina nguva yekuita zvinhu izvozvo. So chichida kuitika kungotsvagawo imwe movement. Ini ndo opinion yangu panyaya. Movement iri willing kushandawo nema-foreigners acho ichimadefendawo kuti chinhu chiende kumberi. Chii chinodiwa? Movement inongotanga chiro nemunhu atanga nayo, but mochitungamidza vana vemo. Vana vemuno ndivo ngavatungamidzwe mberi kuti vapedzerane vega. I hope shoko rasvika ikoko. Asi ndonyotambisa nguva because a lot is happening in South Africa right now. Ndikunzwa umwe pari kunzi old driver fined 5,500 by tax association for carrying his mother and wife. I think nyaya iuramba ichienderera yakambotenderera pachizoni kwaonekwa nemota yako unofanira kungotakura iwewe one passenger zvokuzotakura mukadzi wako neda zvatonetsa mai vako nemukadzi wako kutonzi mukuenda kubhadharai mari. It's something chiri kuitika ende unongozva kuti polisi yacho yamene kuti inotya vanhu here kana kuti mapolice commission acho vanenge vachitya vanhu here because most of mataxes acho varidzi vavo ndiwo amapurisa evanhu. Vanongoenda kunotora maloni votanga kutotenga mataxi akutoisa parodi. But chatinoti tax kuno kuSouth Africa iquantum nemasiyaya nemamwe mainyati makombi ndo atinechiti ndo vanonzi mataxes, but zvinosiyana is different. kuZimbabwe vanongonzi makombi direct. Ukanzwa vakutotaura zvetax vatotaura tumota tudiki totonyanzi tax chinchi. So ndo imwe fight iri kuitika ikoko. Saka inyika yekuti kurungoitwa zvese isusu maZimbabwe chiri kuzotibata pakuti takava magreener pastures kutsvagawo cheuviri kuti timboraramisawo mhuri. Zvinhu zvazvarema tika mabasa ari kutonetsa but tikangoti aiwa imimi kuchiri neganda jena toona kuuya tikaita tikabatsirikana. Saka tiri munzira yekuda kuita zvinhu izvozvo ndo patiri kusangana nemaproblems iwaya, maproblems asingagadzirisike. Saka ndo patiri pama1 ipapapa. Handisi kuziva kuti nyaya iyi muri kuitora sei, muri kuitambira sei kwamuri ikoko, asi ndangondingofanira nepapa pasoni ndapedza nguva muri yeZimbabwe. Kana uri muSouth Africa uda kuregisterwa company mubva vavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit,
bata ONO education research ane nhamba dzandaisa pascreen apa anokwanisa kubatsira. This guy ari reliable, affordable zvekutodaro. Hauna chimwe cheuchatomboda iwo. Kungotora nhamba dzake wotaura naye ari kwaari iwe uri kwauri wotoitira zvinhu zvako. Ungotumira zvinhu zvinenge zviri necessary kuti munge muchitumira wakutoita process yacho ipapo. Kana apedza anozokutumira zvinhu zvako padhoo rako, zvinosvika padhoo rako paunogara ipapapo. Unongoza South Africa nemadresi kapese pese pawangoda. Unongonzi passport inonzi company registration yako yapinda. Usasoro chivhara unonzi wana bank account unenge watonayo ngangogona kutamba na ONO zvakanaka chete. Tora nhamba dzake ndakusira pa screen mobva mataura naye ipapapo.